rana mambomutasa padara pambomutasa zvese ndezvichokwadi ndachataura ndezvechokwadi ndikaimba chabatwa nemhosva ndikaimba chabatwa nemhosva mwari arimbatsirawo mwari andibatsira semboutsanana pamusoro imambo inini ndinonzi Edson Marima ndadzokazve kudare panyaya yamakatonga musi wa26 October muchiti endai mogare zvakanaka nemudzimai. Ndakasvika kumba ndikagara, asi kuona kwandaizviita ndaiona kuti mai ava vari kuenda kuzviprofita, ndozvokwatisipo, asi handina kuti ndinge ndakazviona, asi pamwoyo pangu ndizvo ndakatarisa izvozvo. Zvino zvisinei, ndakagara kusvika muna February musi wa 15 mai vakamuka vachida kuda panze, vakandiudza kuti kana uchida kutsvaga mukadzi tsvaga. Inini kundiita mukadzi inini ndikaona kunge sedhimoni zvikandiremera. Ndakanyarara nguva dzandimatoro, ndakanyarara makuseni aya ndakafuma ndikabata foni ndikafonera samukuru. Foni ikatambirwa nomudzimai wacho vakazopa samukuru. Samukuru akati ndakavataura kuti ndozvataura, wati iye tsvaga umwe mukadzi kana uda umwe mukadzi. Zvikati ndokuresa kwenyaya kwairi kuita kuti samukuru yawo. Samukuru akati zvakanaka, ndazvinzwa Marima. Kana ona zvichikuremera enda pana sabhu otaure dambudziko iroro, sabhu kanikubatsira. Zveshe wati ndakagara ndikarara zvakare, ndarara zvakare makusana acho manheru pakati peusiku zvakare, mai vakabuda vakati ndichagobuda kunze. Vabuda kunze, ini ndakagara mumba, ndakarara mumba kumatikoko, ndakarara mumba. Ndakazvika nguva yati rebei muna February, ndakabuda panze ndikaona kunze kuri kutonaya, mvura itoerera. Kundaatesa ndakatasa ndikati izvo ndonaiwa nemvura here, mai vaenda kubvaenda here kudzasi kune dzimba dzemwana wako. Zvakandibata ndakadzokera ndikati anondienda ndikude kuno mukuru naye. Ndakasvika kurara kuraripi mwana wemunhu. Toita sei? Tobva tabuda ndikati ndikaitesa mukicheni mune munhu here, ndakatesa kunze kana mvura hamusisina. Ndakabuda panze ndikafamba ndikasvika pakicheni, ndakaona dhoo kicheni rakavhurika kudaro. Ndakaona mai vakarara pachigara makomucha, kudaro vakaisa dhoo kudhoo kunoko ndiko vakaisa musoro. Ndikati mai kochini imimi? Zvikati ndiri kuuya mai kodini kuno. Asi kuti zvamuri kuona murinoita kani chii imimi? Ndiri kuuya munotora chikodzero. Ndakabva ndadini, yabva ndatobuda mumba, asi ndakapopota chokuda chokwadi handije baba. Ndakati ndazvokumusha kwako zviri kunetsa, ndoita chokwadi zvandakaita. Zvadari zveshe ndakapinda kumba mukati muhausi ndobva ndarara. Ndarara paya ndobva ndabva namai vabva vasvika. Vasvika paya vasvika obva vandorara. Vanadaro ndakabva handataura navo makuseni. Ndakabva ndodafona futi kufonera samukuru. Samukuru yabva mudzimai wacho foni iyai. Ndikati inini zviri kuita mudzimai kuno, inini ndakwenda hangu kudzokesa nyaya kwamambo nokuti nyaya yandiremera. Madzimai vasamukuru vakabva popota vakuita sei ukazvida chekuno chatozokuona. Ndikati aiwa inini kana muchinge madaro ndizvozvo. Ndatoziva kuti pane zviripo zvavanoziva pamusha ipapo zvavari kumutsvenga. Ndakagara ndogarara. Nechimangwana racho mwana akabva auya, akadai ari pano asi tabatwa nei. Mukomana mukuru wangu, mukomana mukuru. Mukomana mukuru wayo abva asvika akati baba ndauya pano. Ndava pano ndane nyaya yamhai. Ndafonera mhai kuti chipi mhai chii chinombomuti mubude muhausi. Zvikadzi pane munhu watinoona anenge ari padhoo, ndosaka ndichibuda muhausi tienda kukicheni. Mukomana mukuru handitaurira. Ndikati
iwewe mwana wakura une mudzimai ungandiuzere kuti mai munhu anouya padho apo achimira usiku munhu iyeye vachibuda kuenda kugara korara kuhausi pachigama pamucha yakadai vachirara ipapapo dhoo rakavhurika munhu uyo haateerere ipo mwana yakabvara makanyara ndikangoti ndikabva ndamubvunza futi mumwe mubvunzo ndizoti mwana zviri kumuremera ndikati kwa mai wako iwewe vari pano zvanga vari panapa vakaenda kusati kwechigaro vakasvika kugara ikoko kuma10 dzeusiku vagara kuma10 dzeusiku ini ndakatoko watsvaga kumutauna nguva yaya zvakare ndikatsvaga asi ndikasvika vakadai vakadai vakaitisa mabvaturidza vakatisa mabvazuva vakadai izvizvi ndasvika ndikati mani chii mimi chiiobomudaro ndiri kuya kani ndiri kuya ndobva ndapinda ndabvapo ndakaenda muhausi ndobva ndagara ndarara vachibva kuzouya havo zvadaro izvezvi ndagara vakati kumusha musi wabva 15 musi wa3 machi ndipo ndafundira sekuru baba wavo ndikati baba mudzimai wangu adara kumba kwenu ndokumusi wa15 achiti iye ndadaizwa nana baba kuti vana vangu inini pane zviri kuvanetsa pakurarama pamwe chete nemukomana hanzvadzi yavo iri kurwara saka ndadaizwa ikoko ndadaizwa ikoko ndinhavanitaurira saka ndikutaurira vachauya nekuno zvikanzi mukwavo mai ava vari kunyepa hazvisiri zvoba handinambovadaizva kuno ndakati vakatotaura kuti sekuru hanzvadzi yamai vakatouya saka isusu toda kuona vabereki kuti tione kubatsira kuti tinombonesa kuti tisagara zvakanaka chii ndovandagara papano ndikati sekuru ndazviri kuno ndoita zvikuita mwana wenyu zvikanzi kana kunou kwacho ari kurara muspeya achirara mudhaining kurara rudziko akadaro ndikati baba inairaperei mwana wenyu inini anowirirana nezviprofita ndakamuona ina ari kugeza asi aigeza nejegire raiswa mvura nezvimajecha jecha ndinogezesa munhu asi vachikwiza kumeso chikwiza kumeso nezvimakujecha vachikwiza nemazamu azvanzi ndataurwa kuti nemazamu acho ukwiza vachikwiza ndikati handichaziva kuti zvinorevei baba vakanzwa kuti mwana uyu akaita ubatebati ndobva tadzokera ndobva tagara ndakagara hangu ndingangoti ndikuda kuya zvakare pane imwe nyaya iripo iri kukonzera andisoti ndiyo nyaya iri kukonzera iyi panyaya iyi ndakamboenda kwatezvana ndichienda namai ndichivataura maererano nechiprofita chirara ndichiti ndito zvaninetsa zveizvi asi nyaya inopera vakatora nyaya iyi vakagara nayo vati iwewe enapedza mwana wako nomwe samukuru uye nomwe mboo uye naye pano ndakasvika kumba ndikataura mukoma mukuru paukama hwanamai zvikanzi aiwa iwo ndemuridzi wemukadzi gara usaende padoti vakaita kakupa ndomuridzi wemukadzi zvasvika ndakabva ndagara ndipo pandakazonzwa mai vavo vazouya ndandavadaidza kuti tiite zvirango zvedu mumba asi vachiti ndoda kudzokera kumba ndondasisagare vakanzi vachifona foni kumunyuna vavo vaifona vachiti ndapiwa imba iyi hausi yayi kuti ndiwe augara muhausi imomo wozovaka kicheni yako apa musha wamai waputsika iwo ndawakutoita izvozvo kufuna munyuna wowo ndikati saka ini ndakudzoka saka utoti mai ava varombo here kuzopiwa kicheni nehanzvadzi yamai havana pamakwepomandizvizivi izvi ndakatozvikatofundirana ndakagara paya mai vachibva vasumuka ndawedzawo umusha ndikati mwana wangu gotwe rangu perekedza mai pabvuma inini kuti ndifambe zvakundiremera mwana akaperekedza pabvuma vasvika pabvuma vakasvika ko mai vati
ndakwenda kupi kwasekuru ndochidzoka kumba kwasekuru anzisekuru maganto vasvika ikokoku sekuru yakabvato bata foni vatogara 4 days here vakabata foni vakati marima ndiri kudzoka ine kumusha kwako nemwana wangu ngati zvakanaka baba uyai vachibva vazouya paya vaya paya vatsanangura nyaya yavo ndo kwekutanga ikako mai ndakazonda futi ndiona mai angu kugesana kuita kushoma ndataura sekuru mai vangu vasipo vakandibva kuti nyaya iyi iri kukonzerwa nehanzvadzi yamai yakapa mwana uyu kitchen house pokugara murora vane hanzvadzi yavo vakabviswa bvosvika mukati room nahanzvadzi yamai mimi nyaya yenyu chaichaii batsirwa kuti ndaona apa pamakamagara manyaya makati mukadzi akaenda kumba ndisingazivi asi mukanzwa makutaurira mukuti aise haisiri nyaya yekutoenda kumba musikazivi tori nyaya doko nyaya hombe dzamutori nadzo dzedzekuti 1 mukadzi ari kutiza mubedroom ndoyekutanga achinorara mukicheni izvozvo pachigoro pakonja izvozvo yechipiri mukadzi muri kufungira kuti ari kuita zvechipostori nekuti makamona chigeza nemvura ine mavhu achizvikwesha kwesha mukatomuona zvaakagara akatarisa muzuva mukazozwa zvezvo makadii zvamakazwa yechipiri yechitatu ndeyekuti makanzwa pafoni achizi mukadzi wenyu akapiwa kicheni kumba kwavo nasekuru saka hamuchazivi kuti mukadzi wenyu anoroorwa here kana kuti aroorwa izvozvo ndidzo nyaya dzenyu izvozvo ndidzo nyaya dzenyu saka yamukunyatsa kuda chaichai kuti mubatsire ndei yandinetsa kuda chaicho panyaya iyi inini zvandiomera kuti ndigare ndinesana nemudzimai atigare pasati pane 3 months wadzoka futi kupa kwake saka ndo zvandinetsa baba vakati iwewe kana usina kuya kunoku ndati nyama rebhaza ndatisana ndamufonerayo but kana usina kuya kunoku iwewe zvinoreva kuti mudzimai uyu ngewako gupuro neti hapana kuiswa gupuro kana paine zvinoitika tinotakura tokunzira kumba kwako handizive kuti ndizvo here kuti munhu anotakura kumunhu uya kumba kwako ndopandindinesa imimi hatisati asvika kwese ugupuro imi mukadzi amuchandira inini ipapo ichokwadi ndozvamaifanira kangotara kuti nini zvachakuitiwa nemukadzi ini mukadzi atichadi zomavakatopedza aini mukadzi aicha justify kuti sei kuti mukadzi amuchadi ndosaka tatozvibvudza kuti nyaya dzenyu dzavakaripota nedzombaakutaura dzakawanda saka imi nyaya chaichai ndoti mukadzi amuchadi hamuchadi nenyaya yekuti muri kufungira kuti mukadzi wenyu ani haarorwi ane zvekumushakwane kwake ndo nyaya chaichai ndizvozvo saka nyaya iyo yakatikamufanikana kuya kudari because isusu dari hatisambanisowana asi tinotsvaya kuti chii kuakiridza kuti zvinhu zvifambe zvakadii zvakanaka because problem yamuina iproblem yenyu nanatezva saka maifanira kugara imi misa mukuru nanatezva vanogara pasi moonesana kuti dambudziko ramuina romba menyu nderei rinogadzisika here kana kugadzisika because obvious kana mukadziwo achitiza pamubhedha kuurana pachigara pakumcha tinganyeperana kuti hapana problem iripo asi chatiri ndechekuti imimi chimbogarai pasi mbijana timbozwawo kuti mukadzi chiri kuti aenda kurara pamugara pakumcha achisiya mubhedha chii kozi imi kana maakutera kugara makomcha imimi pane chamunoda kumubhedha chamusiri kuona chaakushukura mukomcha
Andizvo. Kana mukadzi ari kunyima kuti mota mutaura mukadzi uri kudini urondinyima bhozi kana ari kutizawo simuka yambuya murutize hembe pamusoro ibambo pamusoro idaka ini ndinoitwa nhamo yowana chirumiko. Inini ndiri kutanga kusvika mumushomo ndakasvika ndosatogera zvakanaka bakwangu vabereki vangu vachipo ndaitiza ndakatomubva kwahondei kusvika kumusha netsoka kana kubva kuvara kwangu zvizivi kutaura kuti zvakawamba kare chiri kunetsa chii kupopota ungotuka kushungurudza. Saka pandakazomboya panga pagore rapera panga wandirova ndaenda kumba kuya kuinanda kutogadzira kaunitoya kuti mumboendawo pakati pangu nawo kuti timboonepo kuti chii chiri kuitika ndini neproblemu yakanga kuti ndiwo pakati pavo. Saka mira ndimboti bozwana munhu akutiza netsoka kwenombo ndizvo zvashanda chamaichairwa imi chii waingoti pamwe pacho akauya kana kubvawo arufu handizivo zvingoitika mukati memisha mukati mekurarama maichairwe waingopopota ndisingazivi kuti chii chiri kuitika matotiza pamwe pacho kuti ndiri kuaina ubva angotora neaina ibharasa kunze aripopotei achidii handizivi kwakunenge kwabva kuti ndakatosvika kwaakavatanga watopopota pairasa aini waitii waitibva pano waitibva pano ibva pano handichakudi vanhu vekwachirumiko chichinyi imimi mobva maenda wabvagawo ndaibva ndabva vabereka vangu vachipo ndikatobereka mwana kumusana kuenda kumusha. Pakanaka makapiwa kicheni here musha handinopiwa kicheni asi kuti pangapo akambonditakura iwo 2023 ndisukanganisaba akasvika musha kwedu akanditura kwabva mukana 3 ubva wadzokera kwaho ndasina kunaona baba wangu kwabva wandisiya pamusha muna agasti handinopiwa kicheni mine ndimbotaure padiki handinopiwa kicheni asi kuti ndakachiona kuti iwo vasimuka waenda akanyaya haina kufamba vanatanga kuti musi wa1 September kwabva ndasimuka kuenda kutsvaga wapekugara kusimuka pamushapo ngoti nemuroro hatizopindirani pamunonzwa kuti vakadzi vakagara pamba vapiti azvidini ndirimira kuti pamwe achauya kubva ndapedza September ndiripo pabasa paya kwabva wamboteera kubva zvatadza wapindirana nababa wangu bhazi chendotori hama yako uye naye ngoti zvakawamba kare ouya muna wakutoba nhanenge wakaungana vandadzokangu kuti kubasa muna wakutoba muya kubva auya kubva ati nindaya ndega zvangu da kupedza ndega handidi hama yangu ba kwabva chendotere wana 2 uye namuna November hapana wakazotera ndobva kutaura kuti pakazenge pane kaprogramu kemwana chichi ndakazongosimukawo kumushatiko ndochisiya mwana here musikana kana kuti ndo akatodidaidza ndikaenda asi rini kuenda kwanaenda nangazononaba kuti uri kuenda uri kufambira nyaya yemwana kana zvapera dzokera ndipona kasakura ndo anasekuru aibva wandidzokesa waibva wanodita dini ndashanda kwanasekuru ndito wanasekuru kuwanura kwenyu sei waiti chimbofambira programu yomwana kana yakupira kodzo wanga urumira kuti iye uchauya semunhu angazidzokera ipi kana iri mamagara muchiita muchando kuita kana programu yamusikairi ndakangoti zvauri wandidaidzawo pamwe wane kuchinja kwakuitika kana kuti udanauza kuti chii chakuitika saka ipi pamakasvika mukaita programu yemwana makambotaura bese takataura tese pane zvakanetsa kunetsa kuripo ndakazotosimuka usiku hwacho akuti anoti utondituka futi mwana kusimuka ndakatobva apa kwamba ndinotochema kusvika pana sekuru unataura na sekuru imi murume mchumba inini murume wangu nandiri muda asi kana kuti murume wangu ndanga ndichimuda muruti nandadataura kutaka kutakaita kubva panapa kutoba kusvika izvozvi kuti ndizosimuke kuenda kumba murume wenyu manga muri muda asi hamuchamu eha saka merija pasi ndaneta mukati hamushadi uyu akati haachadi zvatichikutaura chaichaizvo hapana takutoista nguva
chiendai muugadzirise, chiendai vanatezvara nasamukuru bambo, sumukai bambo, endai motora samukuru moenda vatezvara motaurirana mowirirana kuti hamuchadani gupuro robviswa mozviyata hamuchadi iwe wati hamuchadi. Saka it means hatingafosi chinhu chisingaiti kana chisiri kuita chidii hachiiti. Imimi ndimi makadanana ndii munorambana, isusu hatirambaniso vanhu asi tichingoti zvakashata kurambana, especially kana muine chii kana muine vanhu. Kana zvichikwanisika kuti mugadzirisane, gadzirisana izvoinesi, asi kana zvisingakwanisi handazvitokwanisa kuita. Asi chandinoziva bhedhe munoti mukadzi anoratidza kuti mupomu, but odho kunopopota kunozoitawo vamwe kunozodarika upomu. Handizvo izvozvo ndozvizvo ndikuona kuti maproblems enyu ndeyekuti muda kupinzwa mukati memaproblems enyu, but maproblems enyu muri two munoaziva, ende ndimi munodii munomagadzirisa, because makamira chaizvo kundiyatsofunga kuti chamukuramba chaichika ndiri uchishaya, because hapana mbotaura reason yekuti ingaziva mushenga wopara mai uri baba uri popota akapopoterwa kwaenda kupota baba asimbosura inini umbowo chaiwo sekuru zita ndia Peter Chirumiko. Umbowo chaiwo vamukwambo nemukunda kana vakasvika inhanhana, vanhu ava vari vairi vanozivana, kufamba kwavo vanozivana. Mambo takamboya pano nyaya ikagadziriswa, tofunga mukazivana maburisa $20 muhomwe menyu mambo kuti endai mumborye henyu apo, yasara endai morye bhurera kumushowa. Pakazosimuka mukorori mwana wamukoma akakutendai futi akaine ndebvu. Zvino takazoona zvino mukunda wake statement yacho hapana, ngondo zvindiri kutupa. Mukwambo ondifonera, eyo mukadzi wangu wakasvika, asi kuti ndinazoziva kutoti chii chiri kuitika kwamuri hapana urinatsoziva. Iwe mukwambo wadii kusvika tounganidza wana, inini ndiri baba mimi, handisiri baraba mwana wamukoma asi wana, saka ndiri pano. Saka umbotaiwo kuti wamukwambo nemwana wangu inini uri kutinesa, kana musha wese uri waoneseka kuti chii chiri kumboitika, asi vanozivana pauviri hwavo, kufamba navo varuziva zvavakaita. Sekuru tazva chiitaiso sekuru pamudzoka kumusha chiunganidzai vanhu kumusha newana sekuru ngoma vakaita kuda kuunganidza handizvo munounganidza watu mozwa nyaya yavo, mozwa zvavanenge vakakuita vari vangani 1 2, because izvo zvizvi kwavanonhu vakasaumira pamberi pedara chiti uyo achiti hachadi uyo achiti hamuchadi, inonetsa. Saka endai mozvanyaya mapedza izvozvo mogadzisa zvoda kudii, kana warambana warambana, asi chishuwo chedu ndechekuti wakaite sei wagara.
chiendai moite meeting iwe tataura munogare pasi semhuri ivi yenyu nemi motaura kumhuri dzenyu zvamunofunga nezviri kunetsai nepamasvika andro mbuya simukai izvozvi murombogare kumba kuti makatoroorwa kutiwo asi mane boyfriend murutsaka Sanati ndipo mtaro hapa taka panapa mzaka zonda kubuda. Ni andisinga. Akundo dazi wa mambo mtaka wakati. Iwewe kumba kwa wakati ndaenda tofia kufuna bonde hauli. Musa 27 December kune bakoke kwa makuwa ubauya. okay Bako makuwa ya kazi wewe. alright is that what but travel chiendai mogare pasi muri mavaronga Ndipeni. ane